vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavhikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 32 ekuberekwa. Yanguwo nyaya yakamira sekudai so. Ndiri kutsvakawo rubatsiro nekuda kwezvinhu izvo zvandakaita. Mukoma, ndakati ndasiyana nemurume wangu, but at that time kwainge kusiri kurambana. Munongozivawo kuti mumarelationships vanhu munokwanisa kutomboseparatana nekuti munenge matadza kunzwisisana, but at that time tainge tisati taudzana kuti hatichatodanani zvamuchose. Iye panguva iyoyo ainge auya nesuggestion yekuti sezvo pabasa murungu ainge ava kungogara achingoti anoda mapepa. Rwainge rwatova rumbo rwekuti taigara tichingoudzwa each and every day kuti mapepa. Saka akabva ati aiwa, inini ndaneta nazvo, it is far much better kuti tinge tichienda zvedu kumusha. Saka ndakabva ndavati zvino kana tikaenda kumusha tichange tichinoita sei kumusha ikoko. Ndokubva ati iye kana taenda kumusha tinombozama kuita zvekurima. Haiwa, ndakabva ndarambirana nazvo ndikati handingabveka muno muSouth Africa ndichiti ndiri kuenda kumusha kuti tingonoita zvekunorima. Haiwa, handikwanisi kuita izvozvo. So takatanga kunetsana mukoma zvekuti almost on a daily basis taitoti tinge tichitoparana chaiko, kutomhanyisana chaiko, achinditi unoenda neni kumusha chete. Anyway mukoma, ndakasvika pastage yekuti ndakaonda nekuda kwepfungwa, murume achindishungurudza achiti kana ukaramba kubva pano zvinoreva kuti uri hure, une munhu wauri kuda kusara uchihura naye. Saka paakaramba achingondiudza kuti inini ndiri hure, zvinhu zviya zvakazongoramba zvichingopinda mupfungwa dzangu. Kudzamara ndava kungoti paya pandainge ndichingofamba ndainge ndava kusazviona sekunge ndiri mukadzi kwete, but ndainge ndava kungozviona sekunge ndainge ndiri hure, zvekuti nguva zhinji ndaitoti paya kana ndikatarisana maziso neumwe munhurume asiri murume wangu ndaibva ndatonzwawo hana yangu ichirova, because on a daily basis ndaigara ndichingoudzwa kuti zihure risiri kuda kuenda kumusha nemurume. So the relationship yangu was like that. Then amai vakabva vati kwandiri, aiwa, iwo kana uchiona kuti uri kuda kuramba uchishanda musiye auye kuno ari ega, iwewe kumbira murungu. Saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotaura nemurungu ndikati iye ainge ambofunga kudzokera kuZim, but inini ndainge ndichikumbira kuti ndirambe ndichimboshanda. Murungu akabva ati it is fine. Murume wangu paakazviziva kuti ndainge ndataura nemurungu, then murume akabva angotora chibhegi chake nemari yake iyo yaainge aseva, but mari iyi tainge takaiseva tose. Akabva angosplita mari iya in half, akabva ati iyi mari yako, yangu mari iyi. Mukoma, panguva iyoyo ndainge ndichisemesa, kunyange murume paendiudza kuti iwewe hauchatombonakidzi kutarisa, because ndainge ndawondoroka kupera chaiko zviya zvekuti hakuna kana murume aimbonzwawo kuda kundipfimba. Ndo situation yandakasiwa ndiri nemurume wangu. Mastresses chaiwo mukoma ekuti mwana achiri mudiki, apa murume ari kungoita shungu dzekuti ngatidzoke, apa murume ari kungondimanikidza kuti ngatidzokerei kumba. Kumba kwacho nematambudzikiro ari kuita vanhu vanenge vasina kana plan. Then chii chichazoitika kwatiri? Ko mwana uyu tichazomupei? Asi sezvisinei murume akati andisiya paya mukoma. I was really confused, ndisingazivi kuti ndingaita sei. Ndairarama ne1 slice per day, 1 slice a day. Apa ndichifanira kuti ndinge ndichienda kubasa, apa mwana ainge achiri mudiki. So mukoma, with time zvakazoitika ndezvekuti umwe musi ndakatongobuda zvangu ndichiti ndiri kuenda mutown, wainge uri musi weSunday. Saka it seemed as if vanhu vemakombi vainge vaine strike here or what, because kwainge kusina kana makombi. Apa inini kumasaidi kwandinogara kuvarungu, ende varungu vaya vanogara mumaplots. Saka kuti ndinge ndichiwana transport zvakanditorera nguva. Apa zuva rainge richiita sei. Then pane vamwe babawo
avo vanogara in that same area. Baba ava vakabva vazondimirira nemotikari yavo, vakabva vazondipa lift. Musi iwoyo vainge vari voga. Takabva tazongotanga kungotaura nyaya, then vakabva vazondikumbira nhamba dzangu. Ivo already vainge vatonzwa kuti ndainge ndakatizwa nemurume, vakabva vangotaura neni vakati just give me your number, kuitirawo kuti munhu shuwa unozosvika kana pakuzviuraya uri woga. So ndakangovapawo number because baba ava ndainge ndavatarisa neziso riya rekutoti baba ava vari handsome, I had liked him, and ndainge ndakagara zvangu ndakavaona a very long time ago, but I was still married. Ndizviya zviya zvokungoti unongochivawo munhu but wakasika wabva wazozvidzora. Ndo zvakaitika ipapo mukoma, ndakachiva murume wemunhu. Then takazoti tava kutaura usiku hwacho, baba ava ivo vakabva vazondiudza kuti kune kwavainge vaenda. Saka uko kwavainge vakaenda vainge vapiwa huku, saka huku dzacho dzavainge vapiwa dzainge dziri 10, vakati dzakawandisa havangakwanise kudzipedza. Vakabva vanditi ndinge ndichizovamirira kugate. Ndakabva ndaenda ndikanovamirira kugate, ndokubva vandipa huku 5. Takazongoramba tongokurukura inini nababa ava. Dzimwe nguva vaitombokaruka vatongouya votongopinda gate, then vobva vatongonoka padhoo rangu. Mukoma ndakabva ndangotanga kuvapinzawo mumba, ndichivapinza mumba kudzamara tatotanga kutoita bonde tose. Takatanga kuita bonde tose tisina kumbogara taudzana kuti izvi zvinhu zvatiri kuda kuita izvi tiri kupinda murelationship tose here kana kuti what is going on. Zvinhu zvakangoflowa zvakadaro. Mukoma ndakatanga ndichikozviudza kuti aiwa muvaraidzi wangu uyu, nekuti murume wangu ndainge ndichiri kumuda, ndikati aiwa ndiri kungovarairwa, but rudo rwandainge ndichipiwa nababa ava rwainge rwakanyanyisa zvekuti ndega. Mukoma ndakatanga kuita get crazy over him murume uyu. Dzimwe nguva ndaingokaruka ndamutumidzira message even pakati peusiku, ndotongomuudza kuti ndiri kukufunga. Iye immediately aibva atonditumidzirawo message over atoti neniwo ndiri kukufunga izvezvi, unoda kuti ndinge ndichiuya here? But ndakatanga ndicharespekta mukadzi wacho kudzamara ndisisina kana respect, zvekutoti ndaitomupopotera ndichitomuudza kuti nhasi ndikuda kuti unge uchiuya kuzorara kumba kwangu. Ende zveshuwa aiti kana auya dzimwe nguva ndaibva ndatongotora makeys ake, because aiwanzokuisa makeys ake pamusoro pefridge. Ndobva ndatongomatora ndobva ndamahwandisa paya paanenge ava kuti kwavira chimera ndichidzokera kumba. Ndobva ndati hakuna kana kwauri kuenda, nhasi unorara kuno. Ndainge ndava kutozviona sekunge ndainge ndava mukadzi wake wechinumber 2, an official wife. Iyewo mistake yaakaita mukoma ndeyekuti achinorara neni zvaaindiudza ndo zvakandiafekta. Aindiudza kuti iye mukadzi wake wekumba haachamudi, achinditi iye akatongoita zvokutongomanikidzwa nehama dzake kuti ange achiroora mukadzi wake. Saka inini I was his choice. Ndainge ndakasarudzwa nemwoyo wake. Aiwa ainge ari mashoko ekuti kana neni ainge akandifadza mashoko iwayo, ndikati uyu ndewangu uyu. Kana ndasarudzwa nemwoyo wake zvinoreva kuti chimirai ndinge ndichirwa nemukadzi wacho uyu, so that iye ange achienda ndigosara zvangu ndichizvitorera murume wangu uyu ari kuti akanzvisarudzira inini. Asi mukoma varume vane nhema, varume vanokubhilivhisa zvinhu zvinenge zvisipo. Iye ainge achingoda zvake kungorara neni. Zvakaitika mukoma ndezvekuti with all those things zvaainge achindiudza zvakabva zvazondikonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kufamba. Ndakatanga ndichatofambawo mukoma, ndaitofambawo mumasowe ndichitongorwirawo relationship yangu. Zvandaita ndezvekuti ndaiwanzokupiwa macandles. Pane macandles andaipiwa, macandles aya ainge ari 7. Ndaifanira kuti ndinge ndichimabatidza ose at the same time. Ainge ari macandles ainge aine macolors akasiyana siyana. Saka ndaifanira kuti murume uyu pose paanenge achiuya ndinofanira kuti ndinge ndichimalaita kwekanguva kapfupi pfupi. Paya pandinenge ndazonzwa motikari yake ichipinda mugate, then ndipo pandaibva ndazokasika ndobva ndamadzima. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungonzi munamato wenyu wamuri kufanira kuti munge muchiita, munofanira kubatidza macandles awa, then mobva mazofukira macandles awa. Ende mukoma ndakabva ndaona kuti zvinhu izvi zvainge zvava kushanda. Aingoti kana akauya kumba kwangu vaingomunzwa achingoridza tsamwa achiti zviri kumba uko zvinoitwa namai guru vako shuwa vachazondikonzeresa kuti ndi
ndinge ndichizokuroora ende zvakaramba zvichingoni affecta because ndakatozotogumisidzira ndava kutotaura nehanzvadzi dzake ende vana tete hanzvadzi dzevarume ava vatinenge tichihura navo vanhu vasina kunaka because ivo kunyange vachitoziva kuti muroora wavo vanomuda kana iwewe watongointroducwa vanotanga kukutrita kukubata kunge zai. Mukomanashi ndaifonerwa makuseni nevamwe vatete vaindifonera makuseni muroora uri sei, wamuka seiko naye muroora wangu, kuti hapana here kamwana kava kutokika mudumbu umu. Masikati ndofonerwa zvekare muroora wangu uri sei, wambofonera vana amai kumusha here. Ndega mukoma, I was now going crazy. Ende kunyange pandakazosarudza kuti ndinge ndichizoroya mudzimai wacho, ndinge ndichizofamba ndichimugadzirisa inhau yekuti ndainge ndanyanyisa kubhilivhiswa for a very long time. Ndaiti kana ndikangochema nechandinenge ndachema nacho munhu otouya achitomhanya akatobata mapiritsi. Kunyange ndikangoti ndatemwa nemusoro munhu aitouya akabata mapiritsi. The love was just too much. Ndakasimba mukoma zvekuti vanhu vakashamisika because already ndainge ndagara ndiri munhu ainge akazviondera. Mukoma ndakabuda rimwe figure hip rekuti vanhu vakashamisika nazvo, but baba ava inhau yekuti vainge vachindipa a stress free life apa plus belief yekuti now I had found the man who loved me with all of his heart. Ndainge ndamupa moyo wangu. Izvo zvandainge ndichiita zvekufungaidza makendo ndakaona sekunge zvainge zvichindinonokera. Ndakazoti ndambodzokera kumusha already ndainge ndiine jaketi rake iro randainge ndakangomuti jaketi iri rinofanira kugara kuno kuitira kuti ndinge ndichiziva kuti munondida. Saka kumudzimai wake iye ainge akanyepa akangoti paainge akaenda kubhora kustadium kunoona bhora, saka akakurura jaketi ndokubva azongorasa jaketi riya, asi jaketi iri rainge richitogara zvaro mumba mangu. So jaketi iri ndakazotitakura ndikaenda naro kumusha, ndo randakabva ndazoshandisa iroro kuti ndinge ndichimugadzira. Saka amai guru vakati vari mubhazi vachienda kumusha, inini ndainge ndiri mubhazi kudzoka kuSouth Africa. Ndakatanga kugara mumba muya umo mai ainge achigara nemukadzi wake. Ndainge ndava kutozviona sekunge inini ndini, ende ndakabva ndatozviudza kuti handichadi mukadzi uyu kuti ange achidzoka muno. Varume ava vane nhema mukomanashi. Izvo iye ainge aita sekunge ainge adzinga mukadzi wake, but ainge atopa mukadzi wake 8,000 rands. 8,000 rands iyi yainge iri mari yekuti mukadzi wacho ange achienda kunoplastisa imba because imba yavo yainge isina plaster. Saka yainge iri mari yekuti atenge samende zvekare nekuzotsvaka munhu anenge achizoplasta. Saka ndakazoti ndawana access yekuti ndinge ndichibata zvinhu zvake mukadzi uyu. Ndakabva ndazosangana nefoto album ravo apa paainge achitori musikana. Saka ainge aine rimwe foto rake apo paainge akapfeka zvake dress rake reblue. Ndakabva ndatora foto rake mukadzi uya ndokubva ndatanga kufamba, but ndakaita nguva refu mukoma ndichishaya munhu anondibatsira, ende ndichifamba ndainge ndisingafambi mumaareas imomo mandainge ndichizivikanwa. Ndaitoenda kure mukoma, dzimwe nguva ndaitoenda ndotoita zvezve zvekutonogarako ikoko kumba kwemuprofita, but ndaiwanzokutaura nevaprofita vechikadzi. Vazhinji vacho ndaingosangana navo pamafacebook. Pane vamwe mai aiwa ivavo vakazondigonera, amai ava vanogara kuKimberley. I traveled all the way kuKimberley mukomanashi nekuti ndainge ndava kuzviudza kuti panapa ndipo pandinofanira kuti ndinge ndichizochemberera. Ndakati ndaenda kuKimberley kuya ndiine foto rangu zvekare ndainge nditori nemapendi ake mukadzi uyu. Mapendi awa ainge akatobvaruka zvawo, saka iye ainge akangomachengeta. Rimwe racho rainge rakatosviba richitorakidza kuti ndo raaiwanzokushandisa achienda kumaperiods. Saka rainge riine chikoko cheche chinorakidza kuti rakatindivadzwa neropa rekumaperiod. Ndakangoritora mukomanashi ndikabva ndarikanda zvangu muplastic ndikarizanganisa ndikabva ndaisa zvekare picture riya muplastic riya ndokubva ndaenda zvangu kuKimberley. Ndakanogara navo amai ivavo kwemazuva. Amai ava vainge vaine kamusika kavo vaitongoita zvekutongotengesa. Taiswera tiriko kumusika, then later on ndipo pataibva tazotanga kuita minamato. Ndakaitirwa minamato
minamato amai ava ndikabva ndazovabhadhara 4,500 rand because ivo vainge vati vanoda 2,000 rands, but kuti munhu ange achinzwa kupombonoka ndakavabhadhara 4,000 rands. Ndakazoti ndadzoka ndichibva kuKimberley, murume haana kana kumbogara abvunza because kumusha uko jacket iro randainge ndakaenda naro, jacket iroro rainge rakatogadzirwa zvekuti iye asambofa akawana simba pamusoro pangu, but inini ndinge ndichizova nesimba pamusoro pake. So mukadzi wake akarwara, mukoma akarwara kwegore rose achingorwara zvake. Then vakazoti vachinofamba, and mistake yakaitika ndeyekuti uyu mukadzi uyu paakatanga kurwara ainge ariko kumba kwavamwene. Then ivo vakabva vazotanga kufamba naye, vakati vachinofamba naye ndipo pavakabva vazoudzwa kuti inini ndini ndainge ndakamugadzira, ende kumuprofita uyo uko kumuprofita kwavakaenda vakabva vaudzwa everything that had happened, kusangana kwandakaita nemwana wavo, zvekare nemishonga yose iyo yandakamushandisira, minamato yose yemakenduru yandainge ndichimushandisira. Saka vakabva vazondivenga zvisingaiti vachiti hatidi kuunza muroyi mumusha. Mukoma nyaya idzi padzakazobuda iyowo murume, it seems as if minamato yose iya yainge yakamubata, zvekare nemishonga yose iya iyo yandakazoshandisa yakabva yazongosununguka, zvekuti kana iye ainge ava kunditreata very rough, kunditreata rough iya yekuti pano handichadi kuti urambe wakagara pano. Asi mukoma uku murungu ndainge ndakatomuudza kuti ndava kunogara somewhere else, imba ndainge ndakatovharisa kumurungu. Mukoma ndakaramba, but vatete vaya vainge vachindifarira vekungogara vachindifonera ndivo vakazouya nasekuru vemukadzi amai guru avo vandainge ndatorera murume wavo. Ndakadzingwa mukoma nashi because vakatongoti pano hatibvi kana uyu achiri kugara newe, ende zveshuwa ndakatanga ndichafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachinyepa, but vanhu vakarara the first day, the following day ndega ndakabva ndaona kuti panapa handichadiwi, because kunyangwe murume akasvika pakuburuka pamubhedha ndainge ndava kurara ndiri ndoga pamubhedha. Apa mwana ndainge ndakasoendesa mwana kuna amai ndichingoti zvimwe kuda ndichakwanisa kukasika kubatirawo pamuviri, but I want to thank God kuti handina kukasika kubatira pamuviri, because dai ndakazosvika pakudzingwa nenhumbu yangu ndaizoita sei? Handiti ndingadai ndakazotambura nenhumbu. Ndakazodzokera kumurungu mukoma, ndakati ndadzokera kumurungu ndokubva ndazoudza murungu kuti aiwa ndainge ndava kuda kugara zvekare pabasa. Murungu akambopopota zvake, but semunhu ainge ari desperate ndakatongoona kutongoti hapana, ndakatongoti uchapopota zvako kusvika waneta. Pari zvinhu zvangu ndava kugara zvangu pabasa, asi murume uyu achingorimo zvake munharaunda. Nyaya iyi yakazoti yofamba mukoma nashi, ndakamboita talk of the town, but uya akazodzoka zvake nanhasi agere nemurume wake. Hatitaudzani mukoma, kunyangwe tikasangana, patinenge tasangana tinongopesana. Kana inini ndikakasika kumuona ndinobva ndachinja direction, iyewo akakasika kundiona anobva achinjawo direction. Mungava muri mushopu kana kuti pai, ndo zvatinotongoitana izvozvo. Nemurume uyu mukoma zvakabva zvazongoperera ipapo. Kana kutaudzana ndezviya zvekungoti kana tikangosangana inongova hai mukuri sei, zvobva zvatongoperera ipapo. Sevanhu vakamborara vose hamungazotadzika kutaura mose. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakagadzira murume uyu wandainge ndichidanana naye mushure mekunge andinyepera achiita sekunge mukadzi wake haachamudi. Pakaipa. Please ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava.